Good morning Zimbabwe. Mukasei kumativi mana enyika kwamuri. Muzuva ranhasi tine nyaya yandatumira yakanzi kurumba kwangu. We're going to upload 3 episodes muzuva ranhasi and I hope you're going to stay mugozoona ma-episode ose nekuti nyaya dzacho dziripo dzinoti kutyisa nekukatyamadza. Dzimwe tu dzacho dzakati rebei saka kuti ndizoramba ndichiverengawo hazvizonyatsoita saka ndichadziisa voice over. Tisati tapinda munyaya yedu regai ndirambe ndichingoti varungu zvikoro zvakuvhurwa zviya hazvizodi kuti tizonyadzisa vana vanoda kuti vadzokere kuchikoro toramba tingokumbira kuti nei varungu ka $10 ka $5 ingosapotai kana ingotisapotai ndoziva kuti muri kubva kuChristmas asi zvakaoma ndozviziva asi vedu kani ingotipeiwo kani ma$5 ma$10 whatever amount that you can afford vana vagone kudzokera kuchikoro. Regai tipinde munyaya yedu. Ndiri mucivil servant wemuZimbabwe uye ndine mabhawa angu maviri. Ndiri murume ane makore 29, ndine mudzimai uye vana vangu ma-twins. Nyaya yangu yakamira mushure mekusatambira mari inotenga tete. Ndakatora loan kubhengi kuti ndiwane ucheviri chekuti mhuri yangu irarame. Ndakati ndapuwa loan ndakafunga kuvhura business remabhawa asi zvakaramba zvakasunga tete. Masales aive asingatosumuki asi ndakaramba ndakatsika pakumhanya business rangu. Asi nenyaya yecompetition tete, pane mabhawa yangu panzvimbo ine mabhawawo akawanda. Zvakazondipa shungu yekuti ndiende kwaRusape. Chandaida waiva mushonga weLucky, mushonga wechaunga tete. Ndaisada zvekudeura ropa kana zvezvikwambo. Ndaenda ndakaudza n'anga kuti ndiitirei mushonga usingadeure ropa. Ndakapiwa bakatwa tete ndikanzi ndinobaya kuseri kweshop yangu. Ndakapiwa zvakare mvere yandakanzi ndifambe nayo muchikwama asi mukadzi wangu aisafanira kusvika pashop yedu kana kuwana chekuita anything nebhawa rangu. Chete here tete. Ndakati zvaiva nyore panguva indave ndisina mota asi n'anga vakati ndinokupa 3 months otenga mota nekarori kekuti unoshandisawo pakuhodha. Sekutamba sekuseka zvakaitika tete sekubwaira kweziso. Ndakaita mbinga in 3 months ndikadzokera kun'anga iya nekutenda. Ndakatoenda nemari tete yekutenda. Asi handina kuziva kuti mhiko yakunodzikisiwa kecho. Ndakanzi muzukuru waratidza kuvimbika uye nekutendeka kubasa rangu. Asi sekutaura kwako wakati haudi kudeura ropa saka tave kuita mhiko dzinobata nyama yako. Ndakapiwa mhiko yekuti handitenderi kudhiraivha mota ndakapfeka hembe tete zvinova zvinhu zvakandiomera. Ndakataura kuti hakuna imwe here yakareruka. Ndikanzi ndiyo yakatoreruka kana usingadi wotodeura ropa. Ndakabvunza kuti masikati ndinofamba sei. Ndikanzi ndinopfeka vhesi kumusoro then kuzasi ndorega kupfeka chinhu ndozvifukidza nejira dema randakapiwa. Hembe ndopfeka ndakubuda mota ndichipinda ndobvisa. Mvere yandakapiwa ndo yandinogarira tete kuita kuti ndisamiswe pamaroadblocks nemapurisa. Chinondirwadza tete ndaidawo kufara nemhuri yangu tichifambawo nemota tiri tese. Hazvigoneki tete isecret yekuti mukadzi haafaniri kuziva saka hazvitoiti kuti apinde mumota nevana kuti tifambe. Mumba tiri kugara takarovana nekuti mukadzi wangu anototi une umwe mukadzi sei usingadi kufamba neni. Asi kuti ndimubudire pachena kuti mhiko yemota haitoiti kuti ndifambe newe nevana ndinenge ndisina kupfeka hazvitauriki. Handina kana munhu umwe wandinodanana naye tete asi nzira yandakasarudza nayo yekuita mari haina rugare. Ndiri kuita mari handikunyeperei. Bhawa rangu rinozara tete asi handina rugare. Ndamunhu ari bhita kuvashandi ndovapedzera shungu dzekufamba ndisina kupfeka kwandinoita. Ndinodawo help. I'm tired tete. Zvinani kutambura asi mhuri yangu tichifara tete. Kune vanoda kundibatsira ngavauye chokwadi vasawedzere munyu pachironda. Veduwe manzwawo nyaya iri pano inyaya inonzwisa tsitsi zveku handiti munoziva kuti isu semazimbo kudai mota tinodzida tinoda mota veduweka zvakaoma. Tofira here mota nai veduwe? Kufirawo here mota? Ndozvandoda kubvunza kuti matitifirewo here mota vanhu vaMwari? Zvinhu zvizhinji zvatiri kuita kuitira kuti tiwane mota, tiwane imba, tiwane chikafu, basic needs. These are basic
needs zvinorwadza kuti asi toda kubvunza shuwa kana uchitambirawo $250 tongoti kutambirawo $250 apa imba yaunenge uchigara pamwe uri kuroja vana vanoenda kuchikoro kudawo ne2 kana 3 vanenge vari kuboarding apa pamwe uri kuvaka imbondiudza iwo wedu kuti zvinokwana here hazvikwani. I understand very well mari yacho inenge iri shoma asi zvino zvoitwa sei toromba here nekuti upenyu hwatiri kurarama mari dzedu hadzisi kukwana. Hapana here dzimwe nzira dzatingaita sekutaura kwavakaita vanga vatora kaloni kubhengi handiti vanga vatora loni kubhengi vovhura zvavo bhawa ravo masales aizoita achikwira handiti cheripo patakatanga channel ino vanhu 2 vanouya vachiona because inenge chiri chinhu chinyowani gare vanhu 5,000 gare vanhu 10,000 tichingoenda takadaro one day tichamuka tiri pa100 zvinondoendawo here kung'anga ndonoti ndoda chaunga ndiri kuda chaunga ng'anga ndibatsirei asekuru ndiri kuda chaunga ndoda kuti tisvike 100 tinoita slow by slow. Idea yavenga yakadonaka since vari civil servant unogara watoaproviwa for loan because unenge une mapayslip. Idea yavenga yakanaka zvimwe zvacho zvinongoda kuti tingoita patience. Let's just learn to be patient. Let's work hard. Zvinhu zvinoita hapana chisingaite slow by slow we get there. Ndo nyaya ndiri kukwanisa kuverenga dzimwe dzacho dzakati rebei saka regai ndidzime kamera then ndodi toverenga nyaya dziya off camera because dzakareba kuti ndizoramba ndangodai so munofunga kuti zvonakidza here kuramba makadai so hazviitiwo asi tisati ndadzima kamera imimi munoonawo kuti vaite sei mukoma vedu ava hanzi havachakwanisi zvekudi kufamba nemuri vanofamba vakashava makambozvione kwai unonzi kwai unopfeka vest wosunga jira dema wopinda mota wodhiraivha uchingosvika paya uchipfeka vanhu vanongowana uri makwikwi ino haunza uri makwikwi uchibata uchiisa bhurugwa uchidhonza bhurugwa imi kana zvakatodaro rendodore ngogara ndarega zvekudhiraivha mota yacho unenge uchaendepi unoendepi ako unozvigarira kushopo ufamba netsoka uenda kumba everyday. Ndakaondozawo murume kumukomba uko murume uyo aine makombi akawanda asi kutaona aitofamba netsoka aifamba netsoka uenda kutaona ende tatiri vadiki tatisingazvivisisi kuti kosei baba vachifamba netsoka vane makombi izvo kana havabvumidziwi nemutemo zvinhu unenge wakanobata mushonga unenge wasingabvumidziwi zvinhu zvinopisa tsitsi vedu vemuve nezuva rakanaka. Have a great Monday. Mungotiutsarega kutiudza kuti imi munofungei nenyaya iyi ndoziva kuti zvinongokatykamadza hanzi we listen but why we listen and we don't judge, why we listen we get shocked and we don't judge. Tongoteererawo nyaya dzavanhu zviri kuitika muupenyu. January achitanga kudai so ngativeika nema-New Year's resolutions titi toda kushanda zviya zvekutoti chiri kubasa ndinowana chii ndinonzi apo promotion shandai vari kushandawo kudzimba uko ndoza kuti mune mabasa akasiyana-siyana vari kushandawo mudzimba munabata basa zvekuti iye muridzi wemba chaianosvika chiti munhu wangu ka handigoni naye ari irreplaceable. Whatever you do it as if you're doing for the Lord. Handiti ukaita zvinhu zvako zviri perfect munhu eva kwauri kushanda whether uri kushanda kuofisi whether uri kushanda muchipatara whether uri kushanda mumba chaimo whether uri garden boy whatever job that you are doing do it as if you are doing it for the Lord. Pasina ari kukutarisa ari kukusupervise just do your best. Izvozvo chete panonopera December aiwa tenge we be talking a different story. Kungova vanhu vanoita zvinhu zvakanaka chinhu chakanaka and in the end zvinokupawo repetition kune vanoita mabusiness unobva watowanawo mareferrals kuti imba iyi ndakaivakirwa naEbhildaningi imi toraiwo apa vafonereiwo ndozvinoita kaupenyu. Whatever you're doing ndosoko randiri kusiyira inhasi. Whatever you do it as if you're doing it for the Lord. Toziva kuti vanhu varipo pama10 days apa vanhu vari kubata pama10 days mutinamatirawo musarega utinamatirawo nyaya yeschool fees toramba chingotaura kuti aiwa guys tikumburawo mutibatsireiwo we really need school fees. Mari yedu we are still far from getting even to half of it. Ngadai takwanisa kana kuwana yedu half zvishuwa munenge magona muve nezuva rakanaka. Ndatenda.